tenzi kuri kuvuvuta mananda atokwira nedenga resera toshipa hatina pekuwanda motirega eretife musarare tofa nguva yese yazara nengozi nenyanza yavanguva mananda anonditeerera nyachura kana kushatirwa kwenyanza mashavi kana vanhu kana chinyi mvura inganyudzi ngarawa muna tenzi wenyanza nepasi zvese zvichanditeerera nyarara nyarara zvese zvichanditeerera nyararanyi tenzi nemweya unorwadza nokotama kunemwi moyo wangu unotambura mukamundiponese omananda echitema oda kundinyudza ndakufanda kufa tenzi wangu kasika ndiponese mananda anonditeerera nyachira kana kushatirwa kwenyanza mashavi kana vanhu kana chinyi mvura inganyudzi ngarawa muna tenzi wenyanza nepasi zvese zvichanditeerera nyarara nyarara zvese zvichanditeerera nyararanyi tenzi kutya kwazopera zvese zvazozorora nenyanza yazoteramira denga razova pedyo chimiranyi mununuri musandisiyeba ndichasvika kumahombekombe ndizorore ikweyo mananda anonditeerera nyachara kana kushatirwa kwenyanza mashavi kana vanhu kana chinyi mvura inganyudzi ngarawa muna tenzi wenyanza nepasi zvese zvichanditeerera nyarara nyarara zvese zvichanditeerera nyararanyi. Ndatinamatei baba vari kudenga, kukudzwa ndekwenyu nekuti ndimi makafanira kuropafadzwa nokukudzwa. Maita henyu matitendera kuva pano. Tinokutendai nezano reruponeso ramakaviga muna Kristu. Tinokutendaiwo nemukana wamatipa wekuona kubwinya kwenyu kuti utisvebedze paruponeso. Munamato wangu pamangwanana kuti mutaure kwatiri sevana venyu. Mukushayiwa kwangu simba, miraiwo neni, simba renyu rigokwewa vazhinji kwamuri. Akunamatira shumiro yenguva ino kuti Jehovha tauraiwo kwatiri. We are here because we know, we believe and we have heard that you speak. Kwazvakadii mukataura nesu panguva ino.
taurai nesu tigorarama. For the word that comes from you is spirit and life. Minister to us, Lord. Make us pure with your word. Revive us, Lord, and restore and renew your spirit within us. May your will be done in this place as it is in heaven. For we know that you have heard our prayer. For in Jesus' name we have prayed. Amen. Mangwanani akanaka. Amen. Kwa muri mose. Tinoda kutenda Jesu. So, panguva ino tichapfuurira mberi. Tichidzidza from Luke chapter 15. Luke chapter 15. Tichadzidza from verse 1 to 7. Tinokumbira kuverengera. Luke chapter 15, verse 1. Yes. Now the tax collectors and the sinners were all drawing near to hear him. And the Pharisees and the scribes grumbled, saying, "This man receives sinners and eats with them." So he told them this parable. Verse 4. What man of you, having 100 sheep, if he has lost one of them, does not leave the 99 in the open country and go after the one that is lost until he finds it? And when he has found it, he lays it on his shoulders, rejoicing. And when he comes home, he calls together his friends and his neighbors, saying to them, "Rejoice with me, for I have found my sheep that was lost." Verse 7. Just so I tell you, there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over 99 righteous persons who need no repentance. Amen. Mwari vakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Now, nyaya Luke chapter 15 verse 1 to 7. Saka today tichadzidza the second part of this presentation. Saka the first part taitaura pamusoro pe the message kana kuti shoko rakanga richienda to the lost sheep from this parable. Today tinoda kutarisa shoko message iri kutaura zvakare naKristu muparable to the under shepherds or kune vanhu vese vakapiwa responsibility of trust with God. And secondly, we also look at the other part of the message iri kutaura pamusoro pe the character of the true shepherd who is God. Now muchaona kuti mustori iyi chiri kumutsa Kristu kuti azotaura parable iyi is this background yekuti pane vanhu vari kudzinga vamwe pana Jesu. Vanyori nevaFarisi havasi kufarira vatadzi vanova vateresi nemhombwe vauya pana Jesu. So when Christ is looking at them and hearing their statements, he is really alarmed. Why? Because the converse was supposed to happen. MaPharisees nevanyori ndo vaifana kuuya nevatadzi kuna Jesu. Muri kunyatsondinzwisisa? Why? Because in sinners they were supposed to see only what Christ could do for them, and they were supposed to bring them to Christ, but they didn't. So in this parable, Jesu ari kutidzidzisa what we should be doing, or ziso ratinofana kuona naro each time when we see a soul. He's also teaching us the character of the shepherd. And in Philippians chapter 2 verse 5, the Bible teaches us that we should adopt the mind, and let this mind that was in Christ Jesus be also in what? Saka inzwai munzwe vakomana nevasikana. Jesu kana akatitarisa, anotarisira kuti kweretesa maziso ake. Muri kuibata nyaya? All right. Ngaitifambe zvakanaka. At one time Bible rinotidzidzisa kuti pane mukomana aiva bofu, ndokubatiwa naJesu, ndokubvunza kuti unoonei, ndobva ati ndinoona vanhu kunge miti. Jesu ndokubva amubata zvakare kuti aone vanhu mushi with the eyes of God. So God is saying to us in this parable, pane ziso randinotarisa kuti uone naro munhu, and ukasaona naro munhu neziso iroro,
unogona kuburana naMwari. Why? So God is saying, ndida kuti muzive chinhu ichi. Why it's Hwai, but it's inemuridzi. Are you following what I'm saying? Chinoita kuti nhasi ukasangana nemwana wapresident usamudira mbama, kunyangwe ari freyu, kana wakamutarisa ukaona seunomukurira simba, hautyi iye, but unoziva kuti ana baba. Saka Kristu ari kutitarisira pakati pedu kuti as we see mankind, we see them and treat them acknowledging that they are sheep with a shepherd. But dambudziko raKristu nesu pakukura kwedu, when we see other people, we treat them as if they have no shepherd. Murikundinzwa zvakanaka? Kana tichidhila nevamwe mayouth, tinodhila navo sekunge ivo havana Mwari, Mwari ndewedu. Saka tinopinda nekubuda panguva yatinoda, tigorwadzisa nekurwadzisira nenguva yatinoda, because we think no one cares or looks after them. Saka Jesu paari kutarisa vanyori nevafarisi, ari kuti vateresi zvavo, asi vateresa vane muridzi. Ini ndaitarisira kuti musavatrita savateresi, asi muvatrite sevateresi vane muridzi. Hamusi kundinzwisisa. Saka dai manga muri kuvatrita sevateresi vane muridzi, maivapa mazita ari nani nyange zvavaita zviri zveuteresi. Saka ari kuzama kutidzidzisa Kristu muthis parable kuti itya muridzi nyange waikasemesa. Saka nyange ukamuona akashama, don't be part of those who defile. Kwete kuti akapfeka zviri right, but unotya akamuita. Saka unoti nyange wanikokwa kuupombwe, handiendi, because iwewe une muridzi ari kukutsvaga. Saka because uri kutsvagwa, handidhili newe. Unoziva kuti ukaonekwa wakachengeta ari pawanted, newe une mhosva. But Mwari vaita dambudziko nesu Israel, because we keep the wanted. We forget that this sheep has a shepherd, or this sheep has a shepherd who's looking for them. Amwenye amiti asi ndimi munogadzira mabhesi. Iwe haupombe, but mabhesi ndiwe unawo. Saka chaucharowerwa nemuridzi wesheep, kuti pawakaiona wakaita sei nayo. You know, there were some people who came at the college innocent, but they were baptized into promiscuity by you. And the shepherd is asking a question. Why pawakaiona hauna kuziva here kuti ine muridzi? Why pawakaiona hauna kuibvunza here kuti wabvepi? Mashura ekusangana neHwai musango, woti dzauya dzega. Haisi mhosva kuti ari kugara ega because vabereki vari kumusha. Iwe unoti dzauya dzega. Haisi mhosva kuti vake havapindi. Hello church. You know, there are times when children of God become so vulnerable simply because maybe kwavari kubva vanhu vacho hautombovasivi. But Jehovah ari kuti shipi ine muridzi. And the shepherd is looking after them. And is looking for them. And the Lord is expecting. Anina anosangana neHwai yake azive kuti ine muridzi. Nzwai munzwe. Pfungwa iri panapa. Christ is saying he is expecting every child of God to have a recover mentality. Murikundibata? Zvanzi munhu wose ari kutenderwa naJesu, or anotarisirwa naJesu to have a recovery mentality, not to be content and happy to see people being lost. All right, let me explain this. Rete yekutadza kuri kuita vanhu paearth hapaifana kuva nerugare muchechi. Hapana ari kundinzwisisa. The rate at which the world is sinning should have stirred the church not to be at peace. Hakukamike fringe vanhu vachita mapombera vari kuita. So the Christ is expecting us as the shepherds, or as people who are being led by the
shepherd to have a recovery mentality. Saka zvinogona kunge zviri right kumba kwenyu, but is it well with everyone? The way and the rate at which things are going, the youth should not be sleeping but praying all the time to recover the souls that are perishing. Let me tell you about the character of the shepherd that we are seeing here. Christ is saying here, I am an intentional shepherd. I am intentional about my search, and I'm systematic, even for one soul. Right? Muparable munyori anotaura muchirawe anoti number 1, the shepherd realized that there were 99 instead of 100. Chances are very high kuti dai akaverenga achimhanya anogona kusazviona because it's just 1. But the fact that he's able to pick that 1 out of 100 is missing denotes him as an intentional shepherd. Saka, about your life and my life, God is not haphazard, he is intentional. Anorowa ne surprise ndiwe, but the Lord is intentional. And the Lord is also telling us this story this morning, that salvation is about being intentional. If you are not intentional for the salvation of your own soul, you risk to be lost. But you are not intentional. You have no study plan. You have no timetable for prayer. You are not intentional. Let me tell you, children of God, the Lord is also saying, nekuva sophisticated kwamuruku vhangeri ranga rakufanira kuparidzwa nenzira dziri sophisticated, but we are not intentional. Hello, church. How many times do you leave people to discover that you are a Christian? When the Lord placed you in their midst intentionally, but you are not intentional about the positioning. Mwari haiti accident mu life memunhu. So wherever God has placed you, he has placed you for an intention, but you are not being intentional. So in the parable, Christ is telling us that the life that the shepherd gives us, or the life that the shepherd expects us to lead, is a life of intention. What is your intention? Are you systematic? And the Lord is telling us here, to the under shepherd, that you don't have to be pushed. Kana zvakaitirwa Hwai. Hello, church. But Kristu anoitsvagira zvaitika. Right, I know you didn't get that right. Hamuna kuibata. Inzwai munzwe vakomana nevasikana. The type of the shepherd we are talking about, who is Christ. Christ arikuti muparable Hwai yarasika haina zvaaita kunze kwekurasika kuti shepherd iiteere. Muri kundinzwa zvandataura? So the shepherd is not being moved by the action of the sheep, but he is moved by the condition of the sheep. Follow me closely. You know, the devil sometimes beguiles us to think, Satan anotinyengera kuti tifunge kuti zvataita Mwari hachadi nyangwe kutiona. Mwari haamuvwe nezvataita, anomuvwa necondition yezvatava. Saka the sorrier your condition, the more the Father is moved to your attention. But church inoita converse. Pazvinonyanya kusemesa, church ndopa inonyanya kukusvipa. Unotonzwa vanhu vachirega kutaura nemutadzi nekuti vanoitira my-election next year. Tikazoonekwa nemasinguru. As numbers,
The Lord is not concerned whether you have a child out of wedlock and ukaya kuchechi unosha kuti uenda kuyouth here kana kuti uenda kudhoka. Because ukasvika kudhoka vanenge vachitaura dzavo dzinosvotesa. Muzukuru wangu aitaura ane system yekuti, you know, sometimes as a married person you get carried away and you start talking about your married life when you are with singles. So she has her own way of tuning me back to tune. She always says, Fry us the single. Opo watoziva kuti alright, ndazvinza. Ati Fry, tikange zvedu ko tingadiiswa hatina kazvamuri kutaura. Kwayo ukangotaura nemunhu ari married akangopedza kuti my husband this. It's why the Lord is saying, no matter your condition, I am moved with what is surrounding you, not what you have done. Hello, church. Saka church inogona kukushaira club in a uniform. Ye youth inozika. Ye ambassador inozika. Ye doka inozika. Kuye vakamitiswa ndeipi. Unogona kuishaya, but Christ said, I am intentional about you and I'm watching over it. The more despised you are, the more I am drawn to you. Because when I work with the despised, they will acknowledge that there is nothing the despised could have done. He did not been of the Lord. Saka chakashoreka chiri padhuze nekubatsirika kupfuura chine value mazweva. Ndati nemazweva chikaita vanhu vaizvaigwenda nepi mai nababa wake vachinamata. Iye akabva kumashavu ndo anopa Mwari manyemu. Because zvichashamisa vanhu vose kuti zvinofamba sei kuti mwana weng'anga atye Kristu. Hello, church. And Christ is teaching us this lesson. Do you know kuti sometimes as children of God, there are people that we have already disqualified for heaven. Varipo vanhu vatakatodzinga kudenga risiri redu kudhara. Tozoti kana vari vana bheti hayo. Angomirira mukomana kuti vatsve. But zviri zvekudenga vana bheti vakatodi. But Kristu ari kuti ivava musiri kuona vari qualified. Muchenjerano vaudza mumwe musi vavi kuti imi muchenjera imi mafarisi kuti muchamombwe ndo dzichakutangirai kuenda kuruponeso. Enzwai munzwe zviri kutaurwa naJesu. The other thing that the Lord wants us to understand from this parable is that the sheep that has gone astray is more vulnerable and it is at a greater risk than the sheep that is in the fold. Because kana ukaiverenga metsi yacho unogona kutadza kuinzwisisa kuti mukusiya 99 muchiteera 1 muri kubata. But mufudzi ari kuti 99 hadzizi chinhu nekuti dziri safe, but ari panze ari more vulnerable. I cannot spend another minute ndisina kutanga kumutsvaga. Hamuna kuibata. Pfungwa iri kusimwa naKristu ndeyekudai so, ndeyekuti as we walk in this life, do not be deceived by the presence of the pasture in the absence of the shepherd. Chaimhanyira shepherd achisiya 99 handi kuti kusango kune 1 hakuna zvekudya. Muri kundibata zvandiri kutaura? Chikafu chaivako, but shepherd anonzwisisa kuti mafuro asina mufudzi haasi mafuro, kusvibira zvako, but it's dangerous. Tererai church. So the Lord is saying, follow me. It's why munzwe imagination yangu ka. Indofunga kuti Hwai yakatombosangana nevamwe vanhu vemuneighborhood Muscat, but havana kutoziva kuti yarasika because yaita zveHwai. Yaitongofamba mufambiro weHwai ichitofura mufuriro weHwai asi ichirasika. Saka vaiona havana kuitora kunoidzorera kumuridzi nekuti vakati iri safe iri pamafuro. Terera vakomana nevasikana. There are many people who are surrounded by green pastures, but the pastures have no shepherd. Akapfeka sutu inofita. Ukamona chiro abhesi nemakeup, haapfimbi vanouya voga kuzomupa manhamba.
Why? Because mafuro akasvibira. But the greatest question is, the Lord is saying, when you look out, do not look out for pasture. Look out for the presence of the shepherd. Chanetsa ndechekutsvaga vasikana vane mafuro. Asi hatitsvagi kuti mafuro acho vana shepherd here. They are the most vulnerable. Saka anogona kufitiwa nehembe mafuro. Agodya chikafu chigodaira mafuro. But the greatest eye should look not at the presence of the pasture, but the presence of the shepherd. Nakuti mafuro asina mufudzi ipoison. The life that you are living, you may think you are living large, but as mafuro asina mufudzi. Is the shepherd present in that iPhone that you have? Is the shepherd present in the labels that you have? Is the shepherd present in the career pathway that you are following? And he's telling us that the pasture is not safe when the shepherd is not there. Changerai chinhu kunyangerwa nepresence yemafuro. Saka unoziva zvinoitika kumafuro. Kana uchitsurwa nevamwe kuchivira so, une uchiti hakungoti havasi kuziya. Manakidziro ari kuita kupi? Manakidziro ari kuita kuno. Parinzwai munzwe vakomana nevasikana. Bhaibheri rinoisa pachena kuti hapana chitsva pasi pezuva. Chinyowani chaicho chaicho, iwe ugodzidzisa Mwari syllabus. Hakuna chitsva pasi pezuva. Kana Mwari vachitotaura kuti zvinozvimbisa, he means that. Nyange kukanakidza sei, Mwari haatauri nezvekunakidza kwazvo, because kwaari magumo means a lot than the beginning. Saka zvinogona kutanga mushi, but kana Mwari atazvipere mushi, hazvipere mushi. And unogona kuverenga maareas awakaita victory. But paipai takatoenda one tikadrive, tikadzoka. Nyange vakanyora kuti don't drink and drive, isusu manje. Tinoita sei? Tinodzoka. But one day, the Lord is telling us today that we need to have a better understanding of this shepherd. Let me tell you more about the character of this shepherd. Then we pray. One thing that I love about this story is that muparable Jesus anotidzidzisa chinhu ichi, that the lost will be found. I thought the church would say amen. The lost will be what? The lost will be found. Though the lost will be found, the lost will be found. Though the lost will be found, but the Lord has a case with the unfaithful shepherd. Right. Now to read Isaiah 56. Read Isaiah 56 verse 10. Now to go in Ezekiel chapter 34 verse 5 to 7. As individuals here, takamira sedunga munhu panapa. Munhu umwe na umwe, whether unozvitenda kana hauchitendi, whether unofunga kuti chimiro chako hachiti kana hachite, you have at least one person that you influence. Murubata zvanduta. You have at least one person that you what? That you influence, or that looks up to you. Kuzoita wes, vamwe venyu mune ma siblings. Anotokutarisai. Handizvo. Vamwe venyu kumaraini amakagara, ndiwo vakatotanga muraini kuenda kucollege. Saka vafana vanoti vakati tambe vokutarisa. Vachiona kuti mukoma ane musoro ari kuita nezvei. Ndizvo. Kumhuri dzenyu dzamakabva, vamwe venyu, you come from a well-to-do sibling. Vamwe vacho vabereki vevamwe venyu havana. Muri kundibata? Saka nyange mukasangana kuholiday kumusha, vanenge vachitongotarisa kuti mukoma Sam vari kuitei. Mukoma Sam vakabhonga, vese vanobva vangodini? Vangobhonga.
zvikandatidye mangu vanotarisa kuti muri kudya here kana madya iwoti kana zvino semu vachidya mangu ko isu hedu regai tidii regai tidye saka da kuti mubate chinhu ichi munhoroondo yekunamatwa kwaMwari God allowed figures to stand as type for him. Alright, pane vanhu vandakurasa munhoroondo yekunamatwa kwaMwari Mwari ane zvinhu zvaakatendera zvinoonekwa kuti zvimiririre munzvimbo yake Mwari asingaonekwi. Muri kunibata zvandikutaura? For example, kana tiina baba vari panyika, Kristu wakatendera kuti mavari mubuditswe ubaba hwaMwari vari kudenga, ndo zvaifanira kudzidzwa kubva pavari. Mabata nyaya yacho. Saka if you are an elder brother, you represent the elder brother who is Christ to us. Hapana manje iwe. Saka iwewe kana uchirarama life mumba menyu ukafunga kuderedza brugu, hauna kuderedzera iwewe. Waderedzera nevari kumashure kwako. And the problem yamaita vafana ndeyekufunga kuti vafana vadiki vamunavo vakutofunga kuti kuenda kucollege zvinoreva kushama because iwewe pawakangoendapo wakatanga kuya pamba wakashama. Saka vakutopractice manotsi ekushama. What kind of a shepherd are you? And rafi yenyu imimi munotuma vanin'ina venyu kuzvikomba zvenyu 5. Sei uri rafi yo unoorienta mupathfinder kudouble cross uchichena unosanomira naPeter ndidhire naJohn ndichakuridzira ndikanzwa nakubhipa wauya naye haunari. But the Lord is asking a question. One day I will ask for this sheep from you because you are a useless under shepherd. You are supposed to be a good role model. Chavakadzidzisa vamwe kushama, chavakadzidzisa vamwe kutsotsa vabereki. What kind of a shepherd are you? Saka Kristu akatarisa vateresi, akatarisa vanyori nevafarisi, ari kuvabvunza mubvunzo. What kind of shepherds are you? Hello? I placed you into a position of authority. What did you do? You made harlots out of others. Mapedza izvozvo mwaudza kuti hamuende kudenga. Ufunga kuti Mwari ishamwari yako. Iwewe ndiwo unovata nevanhu, iwewe. Kungoitwa kansela wekumapathfinder, vanoona nhamo vana vavanhu newe. Wapedza wozouya waelder wotanga kuparidza kuti dzisiri Mandara dziende kudenga. What kind of a person do you think you are? Parents entrust you with maziso ako anoona sei? Kuotoona kamupathfinder woona musikana uri musenior youth. What kind of a person are you? What kind of a shepherd are you? Ndiyo unogara kubhenji rekumashure uchiita TikTok nevafana muchechi maelder achiparidza. Uda kuita sei? So when the Lord is looking at you, when he sees the lost sheep, he also sees pana aganga. Hapana ndinzwa. When he's seeing a lost sheep, ari kuziva kuti pana irasis, he is coming after you. Verenga tinamati. Verse 10. Inoti kudi. His watchmen are blind. Zvanzi naMwari problem yandaita newe iwewe. Ndeyekuti unonyevedzera kuona saoni, unoona zvisingaonekwi zvinofana kuonekwa honi. Ngwarira kuona zvisina basa. Iwe, unoziya, this is a true saying. This is a true saying. I observed this and I saw this. The power that siblings have over their juniors is more than what we can express by pen. And it's going munzwe. Zviri kutaurwa nevhesi pana. Zviri kutonzi. Iwewe kutoti samukei. God has given you a privilege kuti uone zvinopedza, uudze vafana kuti zvinopedza musaiti. Hello? But problem yako ndeyekuti iwe ndiwo unotova orienta kumaseries asi vhesi hausati wamboverenga nawo. Devotion hauiti nevafana vako iwewe. Basa nderekuvaratidza maseries. What kind of a watchman are you?
they are all without knowledge. Zvanzi hauna hapana zviri kuzikanwa. But vanhu mawatchmen, ukuru unohuda, kulida unohukuda, but hauna zvaunoziva. You don't make an effort. So God is saying, in the position that you are in, God requires you to know. For the sake of those who are watching you. Unfortunately, no one can say no one is watching me because someone is watching you. They are all silent dogs. Zvanzi vakafanana nembwa dziri silent. They cannot bark. They do not bark. Dreaming. Yes. Lying down, loving to slumber. Challenge iri kuita naMwari nevanhu nesu ndeyekuti tinosvinura pazvinhu zvisizvo. Hello church. Ukaona munhu akashama unoti akachena iwewe. Hands you're looking. God is saying, where you were supposed to bark, you didn't bark. Because of that, I will whip you. It's better to bark. If they don't hit, they don't hit, but you have barked. We have a shepherd who is jealous and who expects us to take our stand and call out for the lost sheep to return home. Lastly, let me just talk about this character of the shepherd. He's saying the lost will be found. The message of hope is this. Chakarasika chese chinowanikwa. Chakarasika chisingawanikwe ndochada. Saka kurasika is not guarantee yekusawanikwa. But kusazowanikwa ichoice. Hapana ndinzwa iwe. Dambudziko rine vanhu panyaya dzekunamata nderekurambira simba raMwari. Unotonzwa munhu achiti zvangu zvandakaita zvikuru Mwari haangazvikoni. Saka iwe ndiwo unogona kuzvitakura. When your maker is saying, come unto me, all ye who labor, and I have laden, and I'll give you rest. But the Lord is saying, as long as the loss is there, it is a certainty that they will be redeemed if they are willing. Regardless of your situation or how far we have strayed from the Lord is still able to save. And the lost will be redeemed. One thing that I love about the character of this shepherd, there's a good shepherd. Painowana sheep. Inotaurwa mu Christ object lesson. Kuti haina kuita lead the sheep home. Manzwa chirungu chanataura. Shepherd mufudzi paanowana Hwai. Haitungamire kumba. Wakaitakura close to his heart. And he didn't reprimand or ask for an explanation. Mufudzi haana kubvunza kuti warasika uchiitei kandipa uya vamwe kumba wanga uri kupi komaronda unawo unofunga kuti achapora sei. Shepherd inotakura and embraces the sheep on the heart to allow the sheep to feel the warmth of love. Mwari watinaye, Mwari watinonamata ari kuti I am a God who does not reprimand when a sinner comes home. Ndiri Mwari asingatuki nyangwe ndiri ndanokunyurura. But the problem ndeveve vanda kugarisa nari vachikubvunza kuti zvandaona wakadai vangani. Chinditaurira kuti vangani vawakakuziva. Vachibvunza mibvunzo yekwavakanga vasiri. But the good shepherd does not reprimand. Why? Because he has the power to correct and restore. Amen. Hello, church. But the Lord is saying, I do not reprimand. I will carry you home. I will carry you home. And one thing I love about this shepherd, he's the one who makes the first advances. So now we want to pray, children of God. Psalm chapter 9 verse 12. In this story, the Lord is teaching us this,
that people may disqualify us, but we have a shepherd who's willing to embrace us. Amen. He is willing to embrace. I want to pray with two groups of people. The first group of people that I want to pray with are people who are saying, Lord, ndaona mazana vari kuti Mwari panzvimbo dzatisina kubata mushe makwai enyu tinokumbira mutiregerere, tinokumbira mutiyananise, titrite makwai enyu as sheep that have a shepherd. Hello. Munotovaziva vanhu vamakachemedza musodzi ende uchitofanira kuti gore rino ndakazokagona kaita akaiti. Ndinokuti pane vanhu vanobheja kuda kukaurisa vanhu. Tavakanitaridza kudai vanotonobheja vakagara pasi muchisengo chake kuti mirai nda kumumharisa. Ende kana vapedza vogotaura futi kuti ndakamumharisa. But this sheep is a shepherd. I want to pray with someone who's saying, Marika, pawaizenyu ndaona kuti ndine nyaya, ndibatsire. Kana aripo akadaro ngasimuke. Ari kuti Mwari, pawaizenyu ka ndine nyaya. Pawaizenyu ndine nyaya Mwari. Pawaizenyu ndine nyaya Mwari. Ekandikuudzeka, waidza Mwari dzinosanganisira vabereki vako vari kutadza kurara nekuda kwako. They have a shepherd. Jehovah uchabvunza kuti nhai mhai munochemei, woti handingaregi kuchema sara achiganga magamiro akadai. They also have a shepherd. The second group I want to pray for, I want to pray with people who are saying, yangu Mwari nyaya inongoda shepherd asingatuki, yangu nyaya iri kuoda shepherd asingabvunze mubvunzo, but nyenye yaMwari, I come to you. Aripo here ari kuti Mwarika, ini ndangouya kwamuri. Ende nyaya yangu haitombode munhu anondibvunza because haitsananguriki, but iri kungoda imimi. If it is your prayer request, simudza ruoko tinamata. Ari kuti Mwari, I come to you. Yangu iri kutongoda imimi. Zvekuti ndakafamba kupi ndikafamba sei, it only needs you. Tendani vari kusimudza maoko. Okumbira Elder Machando, muuye kuzotinamata. Muvambiwe rudawiro ndotsarisa imwe ndokashira chipo chenyu ndiponeswe nacho. Ngatinamati. Baba wedu ndamuponesi msiku wedenga nepasi maita iyo. Rumbidzwa ine usingaperi unoti zvakafanira isu. Ndokukumbirirai chinhu ichi. Pane vanakomana nevanasikana vanoziva mhosva dzavo. Vane mwoyo inoregreta kuti takarashika, tikarasisa vamwe. Vazhinji vatakarasisa vamwe vacho vatori pano. Vamwe vacho vari kutochema misodzi yacho ichiri minyoro. Vamwe vacho vaidochema tichiseka. And our success is marked with many tears. Varipo vamwe vasingachotouyi kuchechi nekuda kwedu. Nevamwe vatakatoudza kuti iso we don't care. Tiregererewo pakukanganisa kwatakaita. Mugotipa simba rekugadzirisa patakakanganisa. Mugotiwedzera nyasha pamusoro penyasha. Kwozoita kune vamwe vari pano who don't care whether they are found or not. Mwari tivhurewo maziso emweya, upwere hupere matiri. Give us the maturity that only the Spirit can give. Chimbotitenderai kuve serious nechinhu ichi, kuitira kuti tiwanire mweya wedu zororo. Tikoshese zvinogara kudarika zvinopfuura. Timbotivira nekanguva kapfupi kuti mutiponese. Kwozoita kuna vamwe vedu vabereki vanochema vachichemedzwa nemwana ari pano ende ari kudzokera kunopamba achinyepa kuti ndine hasha, ndine chii, ende she or he is protecting hasha nekutadza seproperty that can be valued.
Baba vanhu vane mwoyo yakadaro musavatendere kudzokera vakadaro. Putsai zvinoputswa, muvape pfungwa nemwoyo inorangarira. Let no one be a victor wekukanganisira mubereki wake, whether mubereki ari anoninipiswa nyangwe anokudzwa. Muzita raIshe Jesu tinonamata. Amen. Inzwa izwi remufudzi kunze kugwenga redima, ari kudaidza wari dzakarasika kokure. Inzanyi, inzanyi, dzese dzarasika pinzanyi. Pinzanyi, pinzanyi, unza dzese kuna Jesu. Ndiani anobatsira, mfudzi mukuru wemutsa, kuti aone zaraswa nekudzipinza mudanga. Pinzanyi, pinzanyi, dzese dzarasika pinzanyi. Pinzanyi, pinzanyi, unza dzese kuna Jesu. Inzwanyi dziri kuchema, ugomo guru kugwenga. Tenzi anoti kunesu, endanyi kutsvaka dzangu. Pinzanyi, pinzanyi, dzese dzarasika pinzanyi. Pinzanyi, pinzanyi, unza dzese kuna Jesu. Pinzanyi, pinzanyi, dzese dzarasika pinzanyi. Pinzanyi, pinzanyi, unza dzese kuna Jesu.